Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Window, no there's no doubt. Ndi munhu wese akuita masvake pambara. When Tikuenda family planning. Pakanaka. Ndanotsvaga dze. You're joking, aren't it? Ndikuenda noiswa jadeu. So, no, it's what you're doing. Sisi anditini maita zvamunorenembaini. Ini ndakuita ukazvandura nemiri wangu. Saka wakufunga kuti ukandityizita ndopanichakwati. Asi tombokwata sha. Ndakakwara udhara. Handisi tombobvuma kukwadzwa futi ndakakwara kare. Munhu wese angoita kamazvake pamba pano. Ndizvo zvauri kuda kwerini. Mimi itai chikoro chenyu chi. Toimba chikoro. Inini ndoitawo yangu imba 10. Ndakunda nekukwadzwa. Besides, handiti matoona kuti isusu kuti titi housewife zvichakodzere. Takufanira kuswera tichicleana tsvina dzevana vechikoro panapa. Saka nguva yekuzvara toidii. Tinenge tichiiwana kuti nguva yekuzvara matiti tato mahousemates panapa. Watofunga iwe ukatozviona zvitori correct. Watobudisa answer yako iri yes. Iwewe wafinalize decision yako. Ini ndisikabvumidzwa kufinalize yangu. Inini ndikutoitawo zvandiri kuita. Iwe ita chi? Ita zvauri kuita kubatana. Kana zvokutyisidzirana ina handichakwati. Handisitombokwati. Vaise. Wow. Saka umudze maitani. Ndamudza mai manje akadzoka apa kuti tonawo dzacho. Mai manje. Ndimuzere. Oh, you've been planning this for how long? For a year now. And mukadzi wako ndiwo the last one to tell. If I'm going to plan and make together. Why always people blaming me? But I'm doing this for her. Nevana kuti vachengeteke zvakanaka and I'm always the one who has to apologize for it. Even zvikabudira nditi yanongo. I'm Kuru. Yes, my name. Yes. Come on, you not pick up. Mugeto yutu. Kauno kautongoita mazano ke antendeke ameno tu. Kurugo. Do family planning. Don't tell me uti. I'm very serious. That is. Yeah? Saka, you make a big decision like that and you don't even include me, Paziri. Kwandi pamba pano tangoita masvake. Mazvake api zo? Listen to me, woman. I'm your husband. What? Final see. I'm your husband. And I'm your wife. This is your body, I know. And trust me. I know. This is your body, not as another. But at least can you consult me? This is I have to wait 5 years. Wait 5 years. Is that fair? I need a baby.
in making a decision like this, at least unofana kundi-include ungonditaurirawo kuti babatsanya ndazofungawo kuti ndinoiswa jadeu in a normal and in a calm way rather than ungopopota ndotozokuona wakubuda uya anoshura usha akatanga ndiani handi ndimakatanga ndiani akatanga nazvo iwe ndiwakatanga nazvo but kana ndakuzviita inini zvakutyisa ndindaita mashura atanga pano pataundi saka yatiti for that hanzi handifanira kutaura sakana kuti ndofana kuzorora roko ruserere kuitira kuti jadeu kwete muromo wako unyasofamba akaunyasogara panzvimbo saka kutaura ukukoko Oh, so this is how it's gonna be. Munhu angoita zvaanenge angofunga. Ndiwakatanga nazvo. Saka uchaita sei? Aiswa tumiti zvatunoiswa. Really? Mwembondiseka uchite andavana. Tinoona kuti ndine mumwe mwana. Yeah? Iwo manje wako ndo wakuganurwa izvinezvi wangu ari kuuya. Dude, what's wrong with you? Ngozi yavhezvi. Mwana wangu aripi? Wadi uzifunga kuti mwana wako ari kupi uchibuda kuenda just wondering off uchita kunge kamusikana. Ndamusiya akarara. It's okay. It's okay. It's very okay. Pawamusiye papapo ndo pauchamboona ari. How are you? I'm good, my dear. Mureseyo zvangu ini. Ndimi munaye baba. Mausanyatso noresa before. Chanza. Ndimi munaye baba. Iyo mwana ari kupika iwe. Saka muchade kuwedzerera. But ndoko iwana kupika time yacho ni neba mukuru. Ndakuti vana vechikoro vakasiya vaisa mapepa ndakutsvaka pachivanze kutanga kukoroba futi. Asi your project yevana iri is it worth it sometimes? Because apana pambokuti unosvika pakuita 70-80 years uchirungu deala nenyaya yevana. You don't get to live your life, you know. You unofunga kuti vana 2-3 years was enough here. Man, it's not about that. It's not about one. It's about her making her own decisions. And I'm a husband. Yes, but yeah, of course I fanira kunge akudza. Iwe fanira kunge wamuudza about the business yauri kutanga. But ndikuvunza inini, it's a different topic. Okay. I project yevana iyi. Vamwe vanhu vanoda kuita mazuva ano akawandisa. Wakamboona vanhu vari rich, vamwe vanenge vana tusheti. But isusu vanhu tiri poor, isusu tikunetsekana. Unoona tine 6-7 tichitonetsekana kubhadhara school fees yachona. Do you think this project is worth it or not? Nah, it's not worth it. I don't think it's worth it because what's the point of doing it at 10 usingagone kuendesa school? I mean, and you spend the rest of your life trying to take care of those kids. One year on make sure he or she's getting like everything a child should get. Rather than with an obo a trailer. Yeah, then vana vacho vari kutambura ivo vari kutambura ivo wacho hausogona kutoti mukadzi wacho nezviite pabo pamba vanhu but endofucho kuita vamwe vana. I know children are gifts from God, but kwandiri zvangu enene I don't think kuti I think umwe kamwe kautsinyeka tsingataurwe nezvako kana kuti kudhara vanhu vaizvara vana vakawanda vachiti tizobatsirikana pakurima. But these days it doesn't work like that. Zvakaomera munhu wese vana vafanira kutambura because mwana haazvizvi unozoti panoona vamwe vana vachidya ice cream aka handiti ice cream wekudzimwe dzimwe iye haazinzwisise manje kuti zvoni kumba kwedu sei kusina chaanga achingoda ice cream kunyange ukamudza zvinhu zvakaoma. So now I think it's actually wise. You have 2 kids, you take care of them, you give them everything they want. And kana wazoona kuti ndane imwe mari yekuti ndikuda vamwe vana ndika, you just do that. Nokuti mwana sabatsire kuti mwana grade 10 ndo chikora asina lunch box. Ngazviite. Dude, hatombonzwise pabreak anoita se. Because rimba ndakakura ndaingoti ndoda kuita vana 10, ndoda kuti 5 girls, 5 boys, you know, moms hapo, dad panapo. But I see differently now. Vafungira akasiyana. Saka you have to think maitanya ifunga kuti dai ipapa wakudzwa ndani nhumbu. Were you going to be okay with it? What I'm saying is kuti kana iri nhumba ndika we make a decision together. Baby, ndafunga kuti tiri mwe mwana. Can you just
can you just have a baby? And akati oh no, do understand the consent yake. Now she's wandering off achinoiswa majede. What else is she going to do next? Asina unduza. Saka muchaigadzisa senyaya kuzi mese muri wrong. Munozondishedza kana madwa ndigadzirisa. Ngaite zvaari kuita, nichaita vandiri kuita. Aiwa, marriage haidi zvokuti ndaite zvaari kuita ndichaita yandiri kuita. Matokanganisa makangotanga kudaro. Mombe inodzorwa isati yapinda mumunda. Isati yadya chibage chemunhu. Yatopinda mumunda. Aiwa, isati. Ichadhiwa inongonobviswa. Business rako rinongomirawo. Then moronga patsva. And ndakandenda kumupa ini ndine nyaya dzangu dzakawandisa. Chazotozouya kuna maitanya kuti pamwe vanonditichawo kuti how do I approach my story. Ivi kadai ivi unozotagira kana toti rudo ayuru rudo agusi kurowana unotishibisa kare kumwana ngwariri tuhasha tinge twejongo kumwana aripiko iwe Chana nini? adya ere Chana nini? Ita upenyu wako ndoita wangu. That's how it goes. Fine. It's fine. It's okay. Hello guys, it's your girl Maitanya. What's up? Tukushuta season 7. So tell a friend to tell a friend kuti mulike nekusubscribe ku Angel Arts Productions.